Clinton avashiko Billy taura nyenyu Billy. Clinton avashiko. Raboro chirawo. Urokobora makatarisa sei. Handi muri Zemba. Namba ichove. Ndimuri Zemba ka. Jira urobora makatarisa sei. Aiwa ndapime Ndiripa gumba ratopazwa ndakatoenda ko. But mawira nazo. Ndaona mbuya red. Red umba kuyenyere. Red mbano. Yanga Ya wira namo machini sasa kufuta wari kusexisa sana kuona wana kushanda. but hanzi mambo popota. Ndada kuona chichi pit papa. Handi mbabo yembere mda. Project ini atumboona siwo kuona tunozoona tipaite sei pagadzirisa Yachimbodza kuda nyenyu yekuti hanzi ndimuri pa number 1 saka panoya mari unofana kuwana yakawanda chichi vataurira vasikuziva komana chimboaudzai films hangu ndakuti tsakawanda still pa this list wangu List ipi. alright iwe saka mira pedzise saka chichi chinofana kuitika kana mari yawe chichi chinofana kuitika kana mari yawe because ari mavhidhiyo akawanda ndini ndingoonekwa saka kana mari yawe chichi chinoitika kana mari yawe chichi chinoitika chichi chofana kuitika wedzerawo anokuwedzera ndiva nani ndakasangana vamwe kuna 30 wakundirakidza kuna 30 ndanzioni wavo une vanhu ndinakawanda vanhu vachingondiudza kuti ndinakawanda ndakadii number 1 number 1 padigirikina patona this tournament tournament team number Somebody for my top 5 number 1 ndiwe number 2 wese ndobvutwa chiri panumber 2 asandana saka kuda mukuzinzwa ka hanzi panoya mari iye ndiye anofanira kupuwa mari yakawanda ndokuti ndiwe number 1 andeti ndivataura gosi kwese kwandinofamba vari kunditi uyu kwaunombofamba kwakawanda ndekupika iwewe mukati ndinofamba mukati mupi unobva pano nechingoro kuenda pamapini apo nechingoro kuenda pamapini apo nepamusika pakawanda paunotaura ndepaki mukati mese munose kukunana sanindio kwese kwakandiziya bhiri unopera sana ziri number 1 akatwana basa sanindio handike tona umwe akadzi vari motikari vachindidaenda bhatu kwari kundi upi manje akambobatwa nokurware saka hanzi Billy ndiye anofanira kupuwa mari yakawanda mukuzinzwa ko anofana kutevera achizotevera chingoendawo iwo unofana kutevera saka ari kuzopiwa yakawanda ndiyani vanofana kuema ayo ari kupiwa ezvinhu yakawanda ndiyani akawanda kunyanya pamwe nechimwe chinonzanise Nyado saka hamusikuwirirana hamusikuzinakira nazvo izvo haana mavhidhi akawanda but ndeakutotesha chimoko hanzi iwewe kana kuda mari yakawanda tanga wamera mazamu vanana bhinzi vanana bhinzi number 1 number 2 haina munhu hamutomboziva mashure kwese ndimeka ndinotaurirwa ndingoni kokana vanhu venyu vachi kunyebera izvi
Miro to mwangu wanipota wachipinda wachijoina. Andizoti azvisamite number 1 mega. Ngoma billboard ichokuwa ndizvonzo munoviga pamari yese mu earphones. Ndakazonzwa zvese. Mune account here. Mune account here. Una bank account. Mune bank account here. Muna here. Hello. Mnaweza account yani? Oh. Vanozoti mari dzema competition. Aiwa, vanongotozoti mari. Timari yemutournament. Imari yemutournament. Kwemboti plata ya Silver hanzi arubanda futi kagoni. Arikudya mari. Arikudya mari. Ayo hacho, munhu ari right, munhu ari soft. So tisere wamwa. Oza munhu akangonyara useni. Pamukuna kwakati munhu akanyara. Anonyara ava matauriza. Akambourayo kana nunzire mdeni. Wakati munhu asina kumboita something mba happy mari. Akambouraya nunzi. Kana mbobata kwamutsvairo. Akambuya chimboito zvekupika chete. Wakaisa roiko. Aibika zvipaki zvamuda ndapika kare. Kati reko makampere. Reko makampa. Sio yanga yabutipere. Reko chicken yanga yapera. Boss ni asi. Ndara dzatakurwadza. But manje great ukano wakuna number 1 ro. Right. Kwainipa vida zvawambonikete. Sa unoziana nani pano mavideo? Wandazo? Ajita. Ndiani futhi umuntu? Umeja. Ko Mado nomzi. Wana Mado ya na meja. Na Parkerson. Nyado. Kunyado anopuwa mari akawanda. Asi mkoma ndikabula. Wanobudikira pakupuwa mari. Sina ari bulcha garatesi chamararo ali standa garatesi. Yomzire. Yomgezere. Viri bani. Avakaita malations vanorosa. Anyaya matoizi aya taita matoizi tikudaya. Bozi matoizi aya tikwa. Avachatigire. Voti akwalava. Zama zinzwa ka. Yo wapuwa 10 ka. Kana bilibu wapuwa 10 5 yako nifanya kuna bilibu. Ndizvo zvere. Ndizvo yako inozenda kuna ani? Nani? Wada zvawo zvine zvamwe ndizvo. Ndo chibaba chenyu hanzi ndiri chibaba na bilibu. Chibaba iwewe kwandiri. Ndiye number 1 ka. Vakundwa kamazwana. Kuna video kandakandikina adzoizari aina ndinakuzi. Kwa nini ndinawo? Aiwa mazwani urisu takangofanana. But number 1 ndiani? Ka. Number 2. Yabaiginya. Mazinzo kamkomasha. Ndatozvinzwa. Number 1 ndio ipi? Billboard. Hanzi anofana kupuwa mari akandodarika yenyu. Isusu totadza kupiwa mari yo. Uchiisa mari Kuna mari. saka udyiwa nani mari yenyu. Utazopiwa ndairi. Ndofana utopiwa mari. Tokura yake uyu. Zvemari naye. Yoda kudya mari yani. Saka we tournament yonongo ichitaenge ni. Tournament. Tournament yako inonzi tournament. Mati mozo. Tournament yako inonzi chi yatinenge chitwe. Ndio wakaita number 1 here. Kuita tournament ni zvakangwanda wanda. Aiwa ndokoda 1 Taura chete. mantaura. Aiwa tingotaura 1 kwete zvekuri just specify. Wani kaiwe kuti ndakatadza kuziya zita remukadzi wangu pakutanga. Taura ndo wamwe iyo. Ndo tournament number 1. Kwa ime tournament ndio ipi?
Koimwe yechitu. Ora itongoti tu. Atiade kuomesera kumberi. Taura yechitu tournament. Mbuya ndengorambo chochi pane vanhu vaida kunditorera mari anokusota mari yangu atipese atifambe nemari yangu mari zvinara vakanditora zvidhura zvemanhiri zvemabhondi kwete kunditorera imwe iyaiye sapa matournament ese amataura makaita number 1 uno akombetana ndiani taura zvakasiyana siyana saka waikukwidza nani yekutanga yekusaziva zita remukadzi waikukwidza nani imweni kuchingotaurwa kunzi mufesi wako Kuda alright iwe ukati chii wakapindura uchiti chii kuti hayi pabasa ndamusiya aripo iwe wakamboti akafa ke wakambonditi ndafaka iwe wakandotakura marara uko ndakazvitaurirwa wakataura uchiti chii aiwa vakataura vachiti chii tutauranza hafa ofa uyo achari bhosi vanhu vangoenda chete kunoiswa inonzi chii oxygen hanzi hawatoenda iwe ukapindura uchiti vati chii vanhu ivava wakati mupenyu here kana kuti wakati hameno kana wakapindura uchiti chii vavakati hapo ndangotosvika zvatoitika ungotozvauri kufungwa ndengotoitsoki chero yakafa yanga iri itsoke zvese tibata pamberi munhu andikachindidye kutoti inini ndinoenda kumunhu ndinotaura kuti ari kuita zvakare ndakazvitaurirwa ndakatonzwa iwewe wakanzwa nani zveoxygen echizwa nevanhu akatiswa oxygen iri bosi ne masipa akandika makaita number 1 mutournament saka mufanira kuwa trophy wewe chatinoda kuti titaurirane mari haipakirwe mumba mari inofanira kutenderera ukaona mari giro mari ichitenderera kwete kuti wabata 20 wakundopimbika wabata 20 mari inofanira kuti itenderere nasimaita mari nasi pazuva nasimaita mari zvaasinangoona $10 yese asi hamuna kuwana handi zani mamwe mazuva ese nhasi yakambotolombi chana tizvozve uko panenge iri hayi munowana mari asi munobva machengeta yakawanikwa 10 iyoyo saka mukutora mari sofa musefa tingati amoundi mari sefa zvinezvi anongoenda kuma 400 icho chodhuma everyday saka mune 400 iri mumba confirmed imba yanzi yatsva apa autobatika kapana but mimi makati zonzo sini yanzo wakataura tichi hata wakasvika mumba muchitsvaka dread arimo imari yavo irimo mumba wakati zonzo vanotanga kumhanyira kune mari vachisiya dread achitsva akabasa chaunomhanyira chii but unotangira kupi unotanga unodzima kumoto kupi anotanga kumuti kumunhu ka but iwe unotangira kupi moto nekumunhu zvabatana moto uri kumari moto uri kumunhu unomhanya kupi iwe mari wombosendeka 400 yombotsva 400 pandive kuti tomhanya kumari tozorapisa munhu nemari iyoyo airi makapenga sina munhu anenge angotsva gumbo chekutotora 400 pane kuti yotsa 400 yese tonorapisa kuti munhu gumbo 200 ime yacho yakaenda kupi vachiripo